Thomas Mapfumo Mukanya achinyomba ED ZANU-PF team yeVare Akashi nevana vake. Hi guys, welcome to TFA Files TV. If you are new to this channel, please subscribe. But if you are a returning subscriber, welcome back. Mukanya ari kuzviramba, ari kudedzera kuti vauraya nyika, vari kubamba fights tererai munzwe. But nokunzwa situation yacho unotika regai ndisve ndafira zvangu kana munyika yevamwe vanhu because hasina kumira mushe kumusha kwedu. Munofunga tinoda kugara musango isusu? Toda kuendawo kumusha kune hama dzedu tichiitawo zvinhu zvinoita kuti nyika yedu ibudirire. But nevanhu vakadai ava hapana chavasingaurayi. ZANU yakapindira munyaya dzemusic kwakanga kusina pirates kuZimbabwe. Pavakangouya chete kwabva kwatanga kuita pirates, music yakupiratwa. Iye zvinezvi hakusina kana one company yemusic. Vana Grama Records vakafa, vana Galo vese hakusina, vanhu vakurekodha zvimarekodhi zvemuZimba. Hapana chavasingaurayi. Yavo music chaiyo yavanoti ndiyo music yavo vakauraya. Iye zvinezvi vari kuakomodheta zvinhu zvekunana Jamaica nekunana kunana Tanzania. Sungura munoziva kuti word racho rekuti sungura rinorevei? Rinoreva kuti tsuro. Imeme sungura music ndeyenyu here? Kana iye amuri kuti Zim dancehall ndeyenyu here? Muri kuuraya zvenyu muchiunza zvevanhu zvekumasango ndo zvamakuita zvenyu. Munoona zvinofamba naye varume. Hakuna kwatiri kuenda as a nation. Zvinhu zvese vana havasi kuwana. Izvo ndakasiya vazukuru vangu inini ndakavasiya vari kuma-20 years, ezvino vasvika kuma-40 years, havasi kushanda asi vakaenda kuzvikoro havashandi. Asi uyu munhu uyu anokwanisa kuisa vana vake mugovernment, mumwe woiswa kufinance, mumwe woiswa kumilitary. Hamusi kuona kuti zvinhu zvakaipa. Uyu ari kutsvagei kumilitary uyu? Uyu ari kutsvagei kufinance uyu mwana uyu? Amai vanopiwa degree rekunzi vakafunda kupi iyo vaoxidia vaya vakafunda kupi kwacho? Hatidi zvinhu zvinonyadzisa kudaro. Munoita zvinhu zvinonyadzisa tarisai vakomana, hamuonawo tarisai kuMozambique vakazviona kuti hazvifambe zvinhu zviri kuitika kuMozambique. Vanhu vakabuda. Imi munongoramba muri mudzimba chete, makagara mudzimba muchingoti God Mwari achapindira. Mwari anopindira hongu, anopindira, but anopindira muchidwawo imimi. Haangopindira imi musingarwe kwete. Zvinoda action kuti nyika inake, huori ngahubviswe munyika. I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naThomas Mapfumo, of which vakambozama kuda kumutenga nemba, kuda kumutenga nemota nemari zvikaramba. Thomas Mapfumo ari kuzviramba, ari kuti hapana zvakadaro. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.